Mr. Mnangagwa took over from Mr. Mugabe, and there was a lot of hope that he is going to revise the ideology of ZANU-PF and the ideology of the ZANU-PF government as far as responding to dissent, criticism, and independent thinking from Zimbabwean citizens. Mr. Mugabe was a tyrant himself. Mr. Mugabe was a dictator himself. Mr. Mugabe's rule was filthy with the blood of the Zimbabwean citizens. He secured his posterity through shedding blood. And there's no Zimbabwean who says he doesn't know what I'm talking about. Mukuru wachipinda panyanga vakambowatanga kutaura kuti first 100 days dzangu ndichadai nekudai. Mukuru aigara ari mundege achinzi asaina mega deal kwakati, asaina mega deal kwakati, asaina mega deal kwakati. But zvino izvi 2 materm akutopera pasina chabuda, pasina kana chimwe chete chatinonyongedzera kuti dai pasina vamunangagwa zvinhu zvingadai zvisina kuzodai so. DJ Holy Ball. Yo! You're locked into Point 5 Creative Studios, where Africa's stories aren't just told, they're produced. News, politics, entertainment films that move the continent. We bring the truth, the fire, the creativity. Your world, powered by African storytelling. Point 5 Creative Studios. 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 Anzi Mugabe was a detector. Hompe ane murero wake wairova nawo, achirarama neropa revanhu raaigara achideura, vanhu vachidisappear, vanhu vachitsakatika. But zvakazongodhakwa akazongobva pachigaro. Iko zvinezvi kwane umwe anonzi Emerson Dambudzo ratambudza vana veZimbabwe atori wese pana Mugabe. Patakabvisa Mugabe takafunga kuti taisa munhu ari nani achakwanisa kutimiririra, achakwanisa kuita zvido zvevanhu. Mukuru wachipinda panyanga vakambowatanga kutaura kuti first 100 days dzangu ndichadai nekudai. Mukuru aigara ari mundege achinzi asaina mega deal kwakati, asaina mega deal kwakati, asaina mega deal kwakati. But zvino izvi 2 materm akutopera pasina chabuda, pasina kana chimwe chete chatinonyongedzera kuti dai pasina vamunangagwa zvinhu zvingadai zvisina kuzodai so. Mvura hatina, magetsi hatina, mutoileti tiri kushandisa bucket system kana kuenda kusango, mabasa hatina. Torarama sei? Chikafu chiri kudhura, torarama nei? Ndiyo here open for business yamaitaura iyi? Ndiyo here open for business yamaiswero imba day in day out? Zimbabwe is open for business. Vanhu vacho vauya nebhizimusi muri kuvambunyikidza futi ma-investors acho, movatorera maloji avo avanenge vakavaka nemari dzavo. Handizivi hangu kuti nyika yedu yeZimbabwe takanyasonanga kupi chaizvo. Saka pana padoda kuti tipinde muvhidhiyo tinzwe Apostle TF Chiwenga vachitaura vega ivo mbune havo kuti zviri kufamba sei. Mr. Mnangagwa took over from Mr. Mugabe, and there was a lot of hope that he is going to revise the ideology of ZANU-PF and the ideology of the ZANU-PF government as far as responding to dissent, criticism, and independent thinking from Zimbabwean citizens.
Mr. Mugabe was a tyrant himself. Mr. Mugabe was a dictator himself. Mr. Mugabe's rule was filthy with the blood of the Zimbabwean citizens. He secured his posterity through shedding blood. And there's no Zimbabwean who says he doesn't know what I'm talking about. Zimbabwe lost its gallant sons and daughters even before independence because of this power-hungry elite in ZANU-PF. When Mr. Mnangagwa introduced the Second Republic, as he called it, everybody thought that Zimbabwe is going to be safer. The dictator is now deposed. The dictator is gone. But this is not what we have today. We have a worse dictator in Mr. Mnangagwa. We have a worse tyranny in the hands of Mr. Mnangagwa and his government, worse than what Mr. Mugabe was doing. In the days of Mr. Mugabe, soldiers were never sent to shoot at innocent civilians. Even during demonstration time, protesters, they often turned violent. There are always going to be violent elements in any protest anywhere in the world. But those violent protesters were never shot at. People died under Mr. Mugabe's watch, but not at the scale that they are dying in the hands of Mr. Mnangagwa. People disappeared in the days of Mr. Mugabe, but not at the rate at which people are being disappeared in the days of Mr. Mnangagwa. People were tortured in the days of Mr. Mugabe, but not at the scale that they are being tortured in the days of Mr. Mnangagwa. Mr. Mugabe was a better devil. I think those who said, better the devil that you know than the angel that you don't know, they were right. Right, mazvinzwira mega, mazvionera mega. Amenoti munoti chii nenyaya iyi? Isa comment mu comment section, wotaura mafungiro ako, wotaura maonero ako kuti iwewe unozviona sei? Uri kumaona sei mashoko ataurwa nani na Apostle Chiwenga? Hanzi poto kana yabikwa zvakanaka inoda kungodyiwa, kana wadya wozorora, kwete zvokuda kuzoisa tudobi pamusoro unogona kuzoita sei kuzozvimbirwa worutsa kana kuti wozoita mudumbu. Mashoko aApostle Chiwenga haadi kuwedzerwa, haadi kutapudzwa, but murungozvinzwira mega. Murungozvinzwira mega, uyezve muri kuzvionera futi mega urongwa nemaitiro ari kuita vanhu veZANU-PF kuti vari kushanda sei, vari kubata vanhu sei. Nyika chifamba naizvo manje. As for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, to this bye for now. Let's meet in the next video.